ari kuti why opposition ichiramba yakazonyarara pazvinhu zvakadaro zvaataura zvokuti kana impeachment yakatodhonzerwa nguva dzikaiswa kumberi kuna 5 May, chinangwa chiri chokuti makuruwani vatenge mavhotsi kubva kuma-MPs. Kana vatenga mavhotsi kuma-MPs vakahwina, vachabva vaimplementa mutemo wekuti hakusisina mavhotsi, zvobva zvapa advantage yokuita zvavanoda. Then wobva azopedzisira achiti zvinotinetsa ndezvokuti opposition inoramba yakanyarara pazvinhu zvakadai. Ndobva azoisa futi nyaya yaHope Weching'ono yokuti Hope Weching'ono aiva right achibvunza mukomana kuti sei uchipromisa vanhu zvinhu zvaunoziva kuti hazviitiki. Ndakada futi kublema mumwe aitaura nezuro achiblema Dr. Ian Ndlovu nenyaya yokuti vakaprofita vachiti mukomana achahwina maelections akapera. Zvinhu zvese izvi zvinenge zviripo, munhu anenge achinyatsokuzviona. Mukomana achipromisa vanhu kuti uchahwina, wakanga achizviona kuti for sure ari kuzondohwina. Maringe kuhwina kwako kana uri munhu anokambena unokuonera kumakambeini saunenge uchiita kuti turn up iri kuuya yakakura sei. Saka unotopromisa vanhu kuti ndinohwina because unenge uchizviona nemawiro anoita vanhu paunoenda nemafarirwo aunoitwa nevanhu. But hazvisi zvokublema munhu kai zvaazoblemeki because hazvina mutemo. Nyika haisina mutemo. Judiciary yakakepchiwa. Iwe wacho uri kutotaura uri kwauri kokoko, unofanira kungoitaura uri munomu, but hausi kukwanisa kutaura izvi tombotanga kutanga kuchitaura kwauri mukomana wandataura uyu wepaglobal sport zvino hameno ndakangawana chiu chake. Iwe uri kutotaura uri kwauri koko usiri munyika mako. Toda kutotanga kuti tochiti here tokublema iwewe nokuti iwewe wazonovhurirei chivhitivhiti chako uri kunyika yevamwe vanhu. Uri kubata pane nyaya yangu, ndoda kuti unzwisise nyaya yangu. Vana Hope Weching'ono kuungudza vari munomu vachitaura zvavari kuita izvi, it's just because ariko kusaidi reshumba, mwana weshumba, hapana anokwanisa kumubata. Saka zviripo zvimwe zvinhu zvokuti tinobva tati isisu toblema mukomana, mune muchida kuti aite sei? Right, vanhu vakavhota, vanhu vapedza kuvhota, ndobva ma-MPs arikoliwa naChavangu. Apa maida kuti mukomana arambe ari mupariamendi kana kuti arambe achipikisa achiti chii, oenda kukoti, koti yobva yamutaura zvatotaurwa izvo ndizvozvo. Uyu atofanana nomunhu ari kunyika isiri yake yokuti rikarimbotaura kuti rimwe gore ndine gonyeti rangu ndiri kuDRC, takasvika panopakiwa magonyeti ndobva tapaka ndobva tarara, ndobva pauya vakomana usiku ndokukwachura tengi ndokudhirina dhiziri rese, haubudi panze, kana ukabuda panze unourawa. Ndobva vakomana vatanga kugurunura mavhiri, vachigurunura pane mavhiri mairi vaibvisa 1 vachisiya 1. Mangwana idza takaenda kupolisi naasisitendi wangu, ndobva tanosvika tikataura polisi kuti ndo nyaya yatasangana nayo. Mapurisa eko ndobva atiudza kuti muno muDRC hatina vanhu vakadaro. Saka ava hatigoni kuvatsvaga because hatitozivi kuti ndevepi, because isusu muno hatina vanhu vanobhihevha in such a way. Iwe unofungidzwa kuti taiita sei wewe kana dei wakanga uriwe? What would be your next move? Waizoita sei
mapurisa unofungidzira kuti ndo vangava vanozotora nyaya ichienda kukoti, vabva vatokurambira ipapo ende havasi kutomboda kutsvaka vanhu vacho. Iwe ukabuda unotsvaka vanhu vacho unourawa. Pane zvimwe zvinhu zvatinenge tichitaura vana Hope weching'ono, tichiblema senge tisingazivi zvinoitika. Ofu ichi chokwadi munenge makachibata makachiti dzvi kudai. Tsvangirai akararama upenyu hwairwadza, aigara achingova munhu womumajere. Tsvangirai achigara akangovharirwa. Iko zvinezvi tina Blessing Muhlanga wakangovharirwa nanhasi. Zviripo zvimwe zvinhu zvatinongotaura tichiita sokuti hatisi maZimbabweans. Kana tiri maZimbabweans, we must think nokuona zvinhu zvatichitaura kuti experience inoita kuti munhu agare zvaagara magariro aita iko zvinhu zvakabva nepi. Upenyu hwaTsvangirai iko zvino tingadai Tsvangirai achingorarama, he was still very young zvokuti angadai asina kunzi watorwa nenguva, but zviripo zvakaitika zvaunoziva iwewe mukomana wechivhitivhiti newe Hope weching'ono, zvamunoda kuti uyu apidzokorere aite futi iko zvinezvi. Munhu anotanga nerevolution haabudikiri zvokudaro zvamunoda kuti abudikire zvokuti kana akorewa MPs ake obva achitanga kuronga mademonstrations, iwe uchizviziva kuti chero polisi ikapasisa kuti yes of course ndai munoita rally up, vanokutevera ikoko vachindokurovai vachikukandirai mategasi. Pavapasisa pamuine tsamba yamakabata, vakomana nyika ino munoiziva here kana kuti muri kutaura muri kure musingaongorori zvenyika yokwedu? Nyika yokwedu haisiyo yamunoda kuti iite sezvamagarira makaita ikoko vari kunze. Moda kutora mitemo yacho muchiona sokuti vari kumusha vakapata. Vari kumusha havana kupata, but mamiriro anenge akaita zvinhu, munhu akava iye leader werevolution haabudikire. Vana vaMugabe vakanga vari kuMozambique vese vanatongogara, vana iva vana Munangarwa vakanga vakambotanga vari kuZambia. Makaverenga history here yechimurenga? Isi ndo yatakazoerenga kuchikoro part of it, though takanonoka zviri kuendesa kuchikoro nokuda kwehondo, but ndo part of it ndo zvatakaverenga kuti vese marevolutionists vakanga vasiri muno muZimbabwe, vakanga vari out. Uyu muri kutomuti igwara, muri kumuti hatauri, achitombova zvake muno munyika muno asi achizikama kuti ndo zvari. Wakatosimba, ava vakatiza vakaenda vaigara mumajere, ende polisi iyoyo haina kumbobviswa, yakaramba ichingovamo yakanga ichitwa naSmith yokuti kana munhu akange atanga chimurenga unobatwa wotourawa, unobatwa wosungwa, nezvakawanda zvatakanzwa kuti vana vaMugabe vakaitwa. Mutemo iyoyo havana kuibvisa, vakaramba vainayo. The reason why it's because vakatongoiona, vaizviona zvichishanda pazvaitwa naSmith, saka vakatoona kuti that's the only way yokuti tirambe tichitonga vanhu nezvatinoita, kuti urombo hugare huri muvanhu, kuti vanhu vagare vakachidzirwa nokusungwa, kuti mapurisa ange achitorwa vanhu achikandira mategasi anova ndiwo aivango mabhurako wacho aSmith sezvakanga achingoita. Handioni pamunenge muchimublema kuti munenge muda kuti adini, pakarikolewa vanhu waifana kudii. Kana izvozvo zvaitika zvese zvaungoitaura iwe mufana zvokuti vanhu vatengwa, iko zvino izvi vanhu vari kutengwa. Even pakawedzererwa mazuva kuiswa kuna 5 May, waida kuti aite sei? Bhozana wakaendesa nyaya yacho kukoti zvichari mumaoko ruling party. Saka unenge odini, unongoda kuti adini, wondozviroverera pamidhuri. Hamene kuti mune muda kuti aite sei, kuti munhu mune muda kuti aite sei. Iko zvinezvi vese nana Vageza vanhu munobva matanga kutaura kuti wakazondovanda, wakazodai, wakangosiya ataura akaenda. Hazvisizvo, chero ukaenda kupi, munhu anotanga nerevolution. Iko zvinezvi hamuna kuona towards maelections okuRussia kuti president weuko anga ari vice president, anga ari main opposition party, ane party yakasimbisisa imomo, haana kufira mujere. Ndo matongero anongoita vanhu, madictator vanotonga nenzira iyoyo yokuuraya nokuvharira mujere nokudi. Asi munomu kana wavharirwa mujere manje haudzoki, undosvika uchingobayiwa zvimajekiseni nokupiwa chikafu chinoita kuti udzoke kuko wandonda, ungosvika uchifa. Saka toda kuchikuvhunza kuti imi maa muchivhunza kuti kusvika rini
kubva 1980 opposition haina kumbotonga. Tsvangirai aiwina, vanhu vakagurwa maoko, zvamunongoziva kuti vanhu vacho vakanga vavhota vakanga vachigurwa maoko. What next did you want Tsvangirai to do kana zvinhu zvamira zvakaita saizvozvo? Iko zvinezvi mukomana ndochikubvunza iweni kuti munoda kuti tisvike rini tichingoti revolutionalist wedu unenge achingobatwa poisoniwa ofa, totanga mumwezve obatwa todzoka tofa. Vanhu vashoma vanova nezvivindi zvokutanga kubudikira zvakaita vageza zviya, zvokuti maZimbabweans were supposed to take an opportunity yakasimba pakatanga vageza, nokuti hapana akanga achigona kusumudza musoro, pakangosimudzwa navageza chete. Asi vasumudza zvemusoro vageza vaya, munouya zvimoblema moti mimi inda vasingabudikiri. Zvimwe zvinhu ngatiregei kuita sekuti njere dzedu hazina kukwana. Hatisangotora advantage yokuti because iwowo une chivhitivhiti chako unenge uchitaura uchingotaura hako. Yes, unenge uchitaura techizvinzwa, but tine shungu dzokudzokera kumisha. Zvimwe zvinhu zvacho zvamune makutaura zvinenge zvakutibhowa. Handizvopi zvamune mufana kutaura. Unoda kuti adii, chitipa plani iwewe kuti dai kwakanga uriwe ini ndaidai ndigodai. Hatidi vanhu vanenge vachingouya panapa vachingotaura zvokungotaura vongotaura chete. Taura wobva watiudza plani B, ita samadzibaba. Vanoti kana vakakuti iwewe mwana ndakuonai baba imi muchisangana nedambudziko rakati, asi ndokupai kundiso, torai zvitombo izvi mukande kumabvazuva, chimwe mukande kumavirira, chimwe mufamba nacho chiri muhomwe. Haikona kuti unongoya wotaura wodaro usina kutizotipa solution kana kuti plani B. Chitiudza iwewe dai wakanga uriwo wakatanga revolution yakaita seya Chavangu. No, not Chavangu, no, not Shiti. Revolution yakaita seya Chamisa kana kuti sezvakaita vageza. Zvaitwa zvese zviri kuitwa nezvakaitwa zvese. Iwe unondudza kuti ndakanga ndirini, ndaiva neplani yakati. Apa ndaita zvokuti. Nokuti ukangoblema munhu akatotangawo zvake akatobuda vanhu vakatozviteverera. Iko zvinezvi parliament yakavharwa. Hapana kana 4 months vageza vatanga revolution yavo. Yatovharisa parliament for 1 month. Zvakamboitika here munyika imo? You cannot think, you cannot thanks. We don't give a thank you kuna vageza. Toramba chivati zvebudikirai, vabudikire vachiinda kupi? Vachibudikira kubudikira kwavari kuita kushoma here wakomana. Ngatiregei kuramba tichingoita senge tinofarira zviripo. Ngatitaurirane ivava, tingatauri ungakombei vana uyu Chamisa naHope Wochingono. Hope Wochingono is more like a dead man. Haana zvaanoziva, akangomirira kupiwa chikafu achirya. Chasara kuti akazongoita kamistake kadiki vabva vamubatewo ivo vamuvharire. Haazivi kuti paari papapo akafanana nefidha. Uri kupiwa chikafu, kana wapiwa chikafu unopirwa kuti ugozobatwa muchirugu uchiurawa. Ndo zvakaita izvozvo. Uchabatwa achiitwa zvaanoitwa achiitwa izvozvo. Saka ngatiregei kuramba tichiita senge tinoblema vanhu vakawanda vachizvinzwa zvofanana nomufana uyu wechimhanza chake. Mufana uyu waingotaura achifuridzira achifuridzira segonzo. Wekamhanza uyu unonzi ani mufana uyu? Wekamhanza anongoti right, achinyepa achitaura uku unokurudzira kuti vanhu vaende murodhi, uku unoti musaenda murodhi. Zvimwe zvacho hatizozivi, ndo zvakapatisipeta kazhinji bhozi vanhu vakanga vachimutrasta stereki vachimuvimba. But kana muine zvivhitivhiti zvenyu musaita zvivhitivhiti muchinge muri maselhouse. Taurai zvinhu zvinovaka, zvinomunopa vanhu zvinoita. Hakuna munhu anotanga revolution anobudikira zvamunoda kuti vanhu vabudikire kana kuti vatanga vachiita mastrike. Ndosaka muchiona Chamisa asina kuti hatigoni kuti uri kuona pari kurohwa musoja utapo kuti alright ukajamba uchingonowira pamusoro pejuraho apo wawirayo muhadzoki, iwe unoramba uchindojamba nepapo unenge uine njere. Chamisa akazviona kuti hazviiti zvokuita mastrike, zvinopedzesa vanhu 1 2 naiye unobatwa achisungwa wodzokwa kwachirwara. Vanhu havana kupera here kukuwara? Vanhu vangani vakakuwara panguva yaTsvangirai? Unotsvaka kadzimwe midzi dzinoita kuti dzinge dzichiitikavo. Izvo zvaari kutoita izvo ndizvozvo. Anoti ufana kudiwa akadaro, tinotomuda akadero. Zvari kuita izvozvo Chamisa, zvikuitwa naGeza izvo ndizvozvo, tinomuda akadero. Hatigoni kuti tirambe tichiita setiri kundoita setinodzorerana kumashure. Ana zvaaifana kuita waiitei? Chitipa dei uchiti kana wapedza kudaro mufana wangu wochiti chimirai munzo.
ini dei ndakandirini ndakaitirwa izvi, ndakarekorirwa ma-MP zangu, ndingadai ndakatora saidi iri neiri neiri neiri, nokuti munomu the only thing chaunogona kuita maonero ange ni kuinda kukoti. Hauna pfuti ende hautenderwi kuti ukurwa, kana worwa unenge wakutourayisa vanhu vako ndiwe, nokuti vanhu vari kukuda uri zvoona kuti vakakuvhotera ndo vakawanda kureva kuti vanoda iwewe. Kana wakutomutsa hondo kureva kuti wakuda kuurayisa vanhu futi vacho vanokuda ivavo. Saka tine uchiinda kukoti chete. Kana waenda kukoti kuya judiciary yakaimpaundwa ikandovharirwa semota yaimpoundwa neVID, ndobva yandovharirwa imomo, yakagara imomo. Hauna pawa yekuitora, hauna pawa yekuitonga. Mota ndeyako asi haugoni kuitonga. Kuhwina ndiwo wakahwina, vanhu ndevako asi haugoni kuvadzorera nokuti vakaimpoundwa. Zviita sei? Munei muda kuti adii?